kwedu no MaBuja tauya Nhau dzanyasi zuva rochi20 mwedzi uno wa Zvita. Tiri kutandana kunyepai kuti samukeliso chuma pabodzi ponowairiwa akasungiwa nawo nozuro wabulitsiwa nyasi. Tiri kufara nazvo kundohwadziwa kutoti wakatomborara mumajeremo. Kwai mhosva yawo njokuita zvinhu zvinogona kukonzeresa mhirizhonga nokudini wosaya kuziva kuti kurangarira hama dzawo dzakagwarashiwa paguku rahundi kunokonzeresa seiko kukubana kana kutadza kugadzikana kwenyika zvakaita kuoma chaizvo. Wamunangarwa nyasi wagobuditsa dare guru rawo romubato rawo roZANU-PF roPolitburo, asi ipapa vanhu vatovhunduka kuti ohokonai wabva watoisa pokare nomudzimai wavo Auxilia pabodzipo novamwe wakaita sana Superman wanzira warivo G40. Ando pamunotoona kutoti mapfene amabodziyo paribe kana anotuka mumwe achimara mumwe achibva amutaira kuenda kure kure, vanoramba vachindobenhutsana padhuze nopadhuze. Takaitoneiko zvinoperera. Kubeit bridge kwaramba kuri kundoita izvozvo kuita kuwanditsako dzimotika nevanhu vari kuda kupfuura kuti wauye kumusha horodhe isati yasvika. Rekaitione kuti zvinopera chere. Ipapa zvinotorwadza kutoti makore ese vanhu vanenge vachitoziva kuti ndo zvichaitika, asi vanotadza kuita nhadziriro kuti wakone kugopfuudza vanhu nonguva zvakanaka. Heno kuti zvichaperawo sei, tinondoshuvira kuti rimwe gore zvinge zvazokuwa. Wozesa wagopa nyasi mureketo wanga vari kureketa zviri kuitika maererano nemagetsi. Wandokumbira ruregerero kuti wari kukumbirawo kuti vanhu vangwire tsitsi nozvakaitika zvokuenda kwemagetsi achienda zvokuenda asingabenhuke. Ipapa kwaiwa kuyengidzira kutengiwa kwemagetsi kubva kunze kwenyika, asi zviri kutorwadza pokare kuti nyika dzekumosadhakidzo dziribe magetsi akakwana kunze kwenyika yeZambia noMozambique basi. Rekai tione kuti zvichapera sei. Ipapa wagototi wari kuringira kuti wachitande kunhadzira magetsi kubva kugwenya itsva rakatengiwa riya rikaisiwa kuhwange kumarasha. Ticharamba takaringa ipapa kuti tione kuti rinoisiwa zvinotanda rini kusenza. Wagototi pokare wanhu vari kusenzesa magetsi akawanditsa wakaita somugodhi wakutogara wabhadhara mari kuitira kuti wakone kugotenga magetsiyo kunze kwenyika. Izvozvi kwai zvikaitika ndo zvinoita kuti warambe wachiboya magetsi. Hino kuti isusu hatiri kutengawo zvichambotekaira sei, nekuti pakaita kunyangariwa. Dai wari wamwe wachinja maitiro. Ipapawo pokare nyasi kwai magetsi ari kunhadziwa munyika medumo ari kuita mamirioni nomawati 609 ibodzi 681 megawatts pachirungu. Rekai tigoone kuti vachasvika kupi wachidandi. Wamwe wanamukoti wagoburika vari kureketa kuti kupari kwaita kunyangariwa idi, paizvezvi zvinhu zvese zviri kundoita kuita kugwa zvegani paribe zvisvinu zviri kusenza. Apawo pokare kwai vari kutoita kutekaira wachiita kuita kuti dau hozura, nokuti munoita masuweji ari kundoramba achindoerera kunhadziwa kana kudini pakaita kunyangariwa chaipo ipapa. Heno kuti zvichachinja rini. Tsitsi danga rembwa nyasi yagopuwa pokare mumwe mubairo wokunzi kwai ndiye anonzi Bulletin Paper Activist of the Year wogore rino. Toramba tichimurwera manja tichiti aiwa ngaaite zvache. Wamonzora wagoburika vari kureketa anopepa nhau raTrevor Ncube vari kureketawo kuti kwai jobhosikara akagovakumbira kuti wamubatsire nokuti magweta ache iye jobhosikarayu atadza kuti zviitike zvokuti atakaniwe. Pakatoita kuoma chaipo. Ipapa vanhu vese vari kundohwadziwa kuti jobhosikara ari kupedza mamwe mazuva akatowanda ipapa akutopinda pokare mukirisimasimo arimo mujere kubuditsiwa. Idi mhuri yache ndoimbwira tsitsi. Pakaita kunyangariwa chaipo. Nyaya yomangwenjera akabuditsiwa nobhangiro nyika iri kuita kupunzumura vanhu nzero. Wamwe wakanga wamhanya kuotenga
wakuita kusaya kuti woita sei nawo izvezvi, nokutoti ipapa akanzi kwai mangwenjereya aripo baba kuti agare nguva refu, asi payakatengesiwa aibva anzi aiwa anobva agara nguva refu, pakatoita kuoma chaipo. Ipapa rekai tione kuti wachazvipedza chere izvi zvinhu izvozvi, tinenge tichindokunyepai. Izvezvi wamwe wari kundoramba wachindokwena mhunono kasiyamwa, wamwe wari kuramba wachipuruzira manja yawo wachimirira kuti wambwe zvichaburika kubva kune Invictus Energy. Ipapa weInvictus wagototi wagochurisa imwe tambo kuti igowanyepa kuti munei mukati mawakacheramo. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiti munei, tinenge tichidokunyepai kana paine zvaburika. Kwai zvichaburika musi wechitatu chatiri kubata chi, tinoramba takaisa dziso nonzewe ipapo tigokunyepai. Wazhinji wagoreketa kuti wari kuringira kuti kunenge kuchinzi kuno oiri, nokuti bva wapedzisira kureketa kwai zviri kureketa kuti kunokona kuita oiri yakawanda nomweya wegasi. Ticharamba takaringa ipapo kuti zvinenge zvichidini. Kambani yotongati Huleti izvezvi yaita kupfika zvese zvayo, nokuti wabasa wayo wese wanoita zviuru 30 kwai wagoenda pakuramwa mabasa oda kuingidziwa mari. Pakaita kunyangariwa. Iveyo kambani ibodzi kuSouth Africa noMozambique kwai ndo kwakaita manyongori aye atakanyepiwa kunze kwai aiwa kuZimbabwe kuribe manyongoriba, asi zvaakuningisika manje kuti zvibodzizvo paribe chakasiyana ipapa nokutoti zviri kutovhiringa munhu wese chaiko. Rekai tirambe takaringa izvo zvinoperera izvozvi tichikunyepai. Tikaringa dzomutambo, chikwata choZimbabwe chonhabvu chaisiwa panhamba ye30 muAfrica 33 pachirungu, kana kuti 125 pasi rese 125 pachirungu. Pakaita kunyangariwa chaipo, mukaona kana timu dzakaita sana Malawi dzapamusoro pedu moziva kuti Zifa yaita kupunzumura vanhu kutadza kana kuita chibodzi chinobatika chaiko, zvakaita kuoma. Kaitiringedzo pasi rese. Kambani yemagetsi yeEscom kuSouth Africa yagoburitsa kutekaidziwa kwemari yayo, ikaburitsa iyo kuti yakanyura mari inoita mabhirioni 12 billion rand loss pachirungu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Zviri kuita kuwatadzisa kana kufema wakuru wayo zviri kuitika izvozvi. Rekaitiwoneko zvinoperera. KuZambia nyasi kwanyorewa mutemo wachiisa runyoro rwawoyo hakaende ichiremawo kubisa nyaya yekunzi kwai munhu anenge atadza anourayiwa. Tiri kufara nazvo. Kwaipo kare mutemo uya wokunzi kwai munhu atuka purezidendi munhu agotuka hofisi yomutungamiri wenyika pachiribepo kare. Tiri kuita kuwarwera manja, ndo vanhu vanoita tuzvinhu ahwa. Rekai tirambe takawatarisa kuti vanoendepi. Zvahwadza kunyika yoSudani yodzasi, South Sudan pachirungu, kurita kuhwadza izvezvi kwai rwizi Nile rwaita kupaduka zvokutoti ipapa kuri kuita mafashamo masvinu ekutoti wari kutadza kuziva kuti woita sei nawo. Dai wari vamwe wandoita kupenutsira inoka nemvura iyi, dhamu redu rokaribha raita kuzara zvaita zvisvinu, nokuti mumiri wazvakaita iyo musvinu baipapa pakatoita kunyangariwa chaipo. Unoita kunge uchaita kuti yawe dai wandoita kuipenutsira ino mvura iyi yasvika kwedu nakani dhamu rizareri zviite zvakanaka, asi tinoramba tichindoimba kuti zvichaita zvisvinu, vanhu vari ikweyo vagoponesiwewo. Kambani yoShell kwai ichagobhadhara mari inoita mamirioni 16 kuAmerica kunzvimbo yoNiger Delta kuNigeria. Izvi zviri kuitira kuti inadzirise zvakaita mutsepwede zvokuwadza nharaunda. Aiwe nomukurumbira muimbi wokuCongo akamboyawo medu munyika medu muno, Tsala Mwana kwai aradzikiwa nyasi kuKinshasa. Aizikana idi nokuimba zvokutoti mutambiro waaigweita. Aiwa, rekai hedu tirambe takaringa kuti kune vamwe chere wachaita zvibodzizvo, asi tiri kundoti mweya wache ngauzorore murugare. Dare rokukinya nyasi ragopa mutongo wokuti mumwe mudzimai akachekiwa kuti atadze kuzoita wana
zvoupenyu hwese abhadhawe mari inoita mazvuru 34 mari yekuAmerica. Mudzimai iyu akachekiwa kudare ari bekupa mvumo apa akachekerwa nyaya yekuti kwai ano chirwere choshura matongo HIV zvakaita kuoma chaizvo wakomana. Tima rakadari unoita kusaya kuti ohokonai vanhu vachiita zvodari. Kwai vamwe vanhu vari kuda kuti France igotamba pokare mutambo wokugumisira waikatamba neArgentina ikajiwa uya. Ipapa padandemutande vamwe vari kutonyora tsamba yaano vanhu vanoita zviuru 200 wanyora pairi. Tiri kundoziva kuti paribe kana chibodzi chinochinja ipapa. Kana makaona South Africa iribe kunzi itambe pokare mutambo wayo noUruguay paye moti pane chichachinja ipapa. Paribe kana chibodzi. Dai wari vamwe watopedzera hawo simba ravo pakuita zvimwe zvogore rinouya. Regai tiringedu kuti tichaita sei zuva ramangwana. Ndini wenyu MaMhanduwe WeNhau.